Kaswera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takikirai. Nyaya kupisa nyaya kunetsa. Yabuda nimbato ZANU-PF. ZANU-PF umo munebongo zozo ninawo ye co-option yawakuda kwashe tagwirei pali mahunga aripo ekunzi vachina masa vakafoswa na Constantino Chiwenga kuti vaonekwe vachidilita tweet yavanga vaposta about the co-option yavatagwirei muri Zimbabwe azvinomira mushe vachina masa vakanga vaposta vachitaura vachiti the ZANU-PF Department of Legal Affairs is relieved and takes note that the controversy, confusion, wrangle, much ado about nothing, social media hype, misinformation, disinformation that surrounded Harare Provincial Coordinating Committee co-option of Comrade Kudakwashe Tagwirei is over. This tweet yakawanikwa ichidilitwa muri Zimbabwe pakabula mahunga ekunzi vachiwenga ndo vakaoda vachina masa kuti vaonekwa vachirivesa the co-option yavatagwirei zvinopera mushe muri Zimbabwe muZANU-PF mava bongo zozo mava nekunetsana muri Zimbabwe nyaya yakabudiswa neThe Newsworks vachitaura vachiti ZANU-PF Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa is facing a serious internal backlash for his tweet which claimed that local business mogul Kudakwashe Tagwirei is now a ruling party central committee, intensifying political divisions and chaos in the deeply divided organization. This followed a recent announcement by the party spokesperson Christopher Mchangwa that Tagwirei's co-option process was flawed and hence he is ineligible. Chinamasa first posted a tweet on Sunday saying Tagwirei is now virtually a ZANU-PF Central Committee member pending the noting and adoption of his membership in the next sitting of the party's main decision-making body in between Congress. He claimed Tagwirei's co-option was first agreed at the Politburo meeting held on 2 July at the party headquarters in Harare before it was further endorsed at another meeting of the same body, which is the Central Committee's administrative organ, last week on Wednesday. After that, ZANU-PF leaders, including Vice President Constantino Chiwenga, Ovamchinguri Kashiri, and Secretary General Obed Mpofu, were furious, and their anger forced Chinamasa to delete this tweet later yesterday afternoon to avoid disciplinary action. However, Chinamasa reposted his controversial tweet in the dead of the night at 1:58 a.m. early this morning when his bosses were sleeping, in a renewed act of political aggression and defiance against them. Insiders say Chinamasa is claiming he has the backing of President Emmerson Mnangagwa to do so. Mnangagwa was close to Tagwirei. Prior to this, Chinamasa had contradicted Mpofu on the co-option process and purported to with the Secretary General's 5 June internal circular explanation explaining the exercise, which technically rendered Tagwirei ineligible. Chinamasa's subsequent circular ensured that Tagwirei eligibility was restored. Now Chinamasa says in his tweet that Tagwirei has actually been admitted into the Central Committee. Attempts to get comment from Chinamasa have been futile as he has not been answering his calls. Mchangwa said Chinamasa must explain his tweet, not him, when approached for comment. Ask him to explain that, not me, Mchangwa said. Mabuditsiro akatwa nyaya iyi muri Zimbabwe tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi tiudzirewo zvamuri kufunga mucomment section. Pari zvino the former ZANU-PF commissar vaSevia Kasukuere vakabuda vachitaura ivo vachiti there is need for a press conference from ZANU-PF nekuda kweconfusion dziri kuitika mubato irori. Nyaya yakabudiswa ndiZW News vachitaura ivo vachiti former ZANU-PF National Political Commissar Sevia Kasukuere has bemoaned what he calls discord within the ruling party. Kasukuere was reacting to the supposed co-option of business person Kudakwashe Tagwirei into the ZANU-PF Central Committee. His comments comes after ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa posted the said co-option of the business person before he deleted the ex-post. However, he went on to post the same statement again, tweeting a supposed party position at 3 a.m. is deeply disturbing. Why not call a press conference at the
headquarters and speak from there, not from your blankets. A leader cannot wake up to pee and tweet at the same time, Kasukuwere said. And there's a lot of confusion and factionalism in Zimbabwe. Comment section. Ali mu Zimbabwe kana tisatashandura hunhu hwedu mapostori ari mu Zimbabwe hatisati tashandura kana kuti tatendeuka. Kutendeuka hakusi kucheuka. Anditi asi kutendeuka kushandura hunhu hwako hwemugariro hwekare kana kuti hwemugariro hwemunyika. Ikoko ndo kunonzi kutendeuka. Uchiisa moyo wako kana kuzvirowedzera pamugariro wa Kristu Jesu kana kuti pamugariro woumwari. Kureva kuti mukutendeuka kwakadaro kana kuti mukushanduka kwakadaro munowanikwa nezvibereko zverudo, munowanikwa nezvibereko zvetsitsi, munowanikwa nezvibereko zvengoni nenyasha, munowanikwa nezvibereko zvinogadzira rugare mukati menzvimbo kana nharaunda kana nyika, kubudikidza nekuti inenge iri nyika ine vanhu vatsvene. Zvino gaitondishamisa ndechekuti imimi sivatendi, ndimi munotumwa, ndimi munoenda kunoparidza, ndimi munotungamirira kana kukambenera bato reZANU-PF kana kuti bato rezvematongerwo enyika. Imimi vatendi ndimi munoenda kunotumwa kunoponda vamwe venyu. 2007-8 chechi zhinji dzakashandiswa kuponda vabereki, kupisa dzimba dzevanhu, kudimbura vanhu maoko, especially chechi yekwawimbo yevadzidzi yai yakashandiswa zvinhu zvisina kunaka. Iya inopindira pagora pamadziva apo iyai inonzi kwai vadzidzi vaJesu yakashandiswa zvisina kunaka munyika yeZimbabwe. Chechi yai yakadominata zvinhu zvisina kunaka, ikama yatoparidza politics kuti Mugabe uchatonga kusvika wakufamba newheelchair kumamisha uko vanhu vakaona nhamu. So handizivi kuti n'ondo kana kuti pfungwa dzemapostori kana kuti dzemakristu dzinoziva here chinonzi kutendeuka kana kuti kutena ndokwakona. Nokuti mukatarisa iko zvinezvi tiri 2008 2023 tiri kuona mapostori enguo chena ndiwo ari kutungamidzwa nemaziyoni, ndiwo vanhu vari kutungamidzwa ivavo pari zvino. Ende mukaona mari iri kupuhwa iri kudhishwa kumapostori enguo chena emadzibaba aya. Handizivi kuti nhamo inoita kuti vanhu vasvipe Mwari here kana kutenesa Mwari kana kuramba Mwari, kana kuti nhamo inoita kuti navakristu vatengese ropa revamwe vanhu kuti vaone kurarama here, kana kuti vakristu maakunwa ropa ravanhu here kuti muone kusevhaivha imimi, kuraramisa upenyu hwenyu imimi. Hazvinei nei kuti upenyu hwenyika hwarasika kana kuti upenyu hwenyika hwadini. Vana Lawrence Katsiru nechechi yeJohani Masowe, handisi kuziva kuti kana muchipuhwa mari imimi mapuhwa mari, mapuhwa hamba. Handiti mapuhwa hamba, mapuhwa chii, toti wewe wapuhwa nengikini toti wapuhwa about 40 US. Munhu wauri kupa ari kukupa 40 US uri kuzobenefita mamillions nemamillions. Bafunge kuti times 40 yako iyoyo munhu ari kuzobenefita mamillions nemamillions, mathousands nemathousands. Ende uchimuisa pausheni pamunyepfu nokuda kuti wapuwa $40 kana kuti 40 US. Imimi mapostori ekwamarange ndimi vamwe vacho futi.
ngopfeka zvimabudura zvenhema, ngopfeka zvimabhurukwa zvenhema, ungopfeka zvimutebwende zvenhema. Basa ramuri kuita vanhu vekwamarange bedzi nderekuswera muchibvarura vana vadiki. Basa ramuri kuita nderekuswera muchiurayisa vana vadiki. Iko zvino izvi kune mumwe akabva kufama manje mwana wekwamarange mukamufushira akafa achibara. Basa ramunogona nderekuti munhu akafa munoti imimi nguva yanga yakwana. Imimi muri ndimi madhara kwamarange munotsitsa kamwana kadiki kukagarira kukatsitsirira dumbu. Vanhu vasinganyari vapostori, kada kuona vanhu vasinganyari kana vanhu vasina pfungwa. Wangu ndiri mupostori, ini ndiri muzioni. But regai ndikutaura kuti ndinotaura ndiri kurudziro kwangu irworwo, rupostori rwacho irworwo ndo vanhu vasinganyari. Munhu wechipostori unhu hwake hwakaita kunge hwakada kuenda kunofanana na-street kids kana kuti nanyaupe kana kuti hwakada kufanana nemunhu uya ari kutanda botso. I don't know. Kuti pfungwa dzakatorwa nokugara mudondo here? Pfungwa dzakatorwa nokungovavata here? Handizivi. Nokuti zvinhu zvinoitwa kana mukaona kutengeswa kuri kuitwa nyika iko zvinezvi, chechi zhinji dzacho idzodzi ndidzo dzepasi pemuti idzi dzisina direction idzi, dzakuti kana vakadzi vachida kuita tsvina vanoenda kotora badza voenda kochera chikomba kuseri kwemuti kana kuseri kwechikomo kana kuseri kwematombo. Varumewo ndizvozvo vachidhumirana kuseri kwedombo kana kugadzira chitoireti chemasaga kana chitoireti cheuswa. Ndo pfungwa dzine munhu anonzi mupostori. Because ukatarisa iko zvino izvi kuti chavanonyanyoda paZanu PF mapostori ari muZimbabwe chii? Chavari kubenefita chii? Ndo vari kuenda kunorapwa kuzvipatara, ndo vari kudzidza muzvikoro zviri muZimbabwe, ndo vari kudhurirwa nemafuta neshuga, ndo vari kuchema food the same, ndo vari kudhurirwa netransport. But vana tabwirei vakauya ikoko munopururudza chaizvo, munhu nokufarira hamba. Ukaona vanhu vakanga vachipuwa chicken nepepsi nekini panguva yemaelection, vanhu vakanga vachikwira mabhazi, mapostori, nokuti mapostori haazivi mabhazi, mapostori haazivi motikari. Vanozizira kupi vachigara vari mugomo, ivo vachigara vari mudondo. Ndo vamwe vaya vokusungwa vaya vokupfuchira nomupurazi vaya vakomana vaya vokutambidza vanhu kuona TV, kuteerera redhiyo, kuita sei vokuti kwai tiri kuwera dhati, tiri kuvaka, tiri kuita sei, tiri kuita nhingi, tiri kurima, tiri kuona, tiri kubata fishi. Ndo njere dzemupostori idzodzo. Saka mukachitarisisa manje munonyatsa kuona kuti nyika yedu isusu yagwadamiswa nemapostori. Kudai kuchipostori kuchitanga kwamboenda maticha education anonodzidzisa vafundisi vacho, nokuti utungamiri hwechipostori ndevekungoti munhu achibva kutoireti uko neasina kupisika unongonzi kasikai mugare chigaro cheufundisi. Baba akafa zvinonzi kasikai torai mwana wake. Hazvina basa kuti wanga uchipinda mubhawa, hazvina basa kuti wanga uchiita sei, zvinonzi torai mwana wake. Hazvina basa kuti chidhakwa, hazvina basa kuti chii, zvinonzi chigaro ndechemwana wake, torai mwana wake mupe chigaro chababa wake cheubhishop. Unoti chigaro chamambo kana chachifi kwaimbe svimbo yababa wake. Nekuchipostoriwo futi kuna Mwari futi kwakunzi womupe svimbo yababa wake futi. Hai, imi handinzwisisi inini. Svimbo inopuhwa mwana wachifi achigara nhaka yababa wake, kana kuti dzinza reumambo richigara nhaka yehama dzaro. Ndo zvinongoitwa kuchipostori futi muchinamato. Ndo paunoona kuti vanhu vari kunamata tsika dzavaJudha. Yes, vanhu vari kunamata tsika dzavaJudha. MaIsraeli saya ari kudai kuuraya vanhu muPalestine. Ndo dambudziko racho iroro raitika iroro. Saka ukatarisa unonyatsoona kuti dzimwe tsika dziri kufamba navapostori kana vaIsraeri vacho vakatodzisiya kudhara pakauya Johani, vakatotendeuka vakazvisiya kudhara zvinhu izvozvo, vakatendeuka vakazvisiya kudhara.
but mapostori emuzimbabwe vachiri kuteera nhoroondo yenyama yakasarira mazino ndo yavachiri kunongona votsenga vodya. Muboora vakasara mazino vanopomera kavachiti vaisraeri rudzi rutsvene. Havanamati Kristu, vanonamata rudzi rwavaisraeri. Kwai rudzi rutsvene. Pfungwa dzine mupostori kana kuti dzine ana papa vana namagaya vana namakandiwa dzekuti kwai munhu unorwira unoenda kuIsraeri nendege, wonoona pakanga pakavigwa Jesu, wodzoka uchiti ndakomborerwa taona gwara Jesu. Unodzoka uchitanga kunyebera vanhu vagofunga kuti munhu auya nebeliefing nemakomborero, munhu auya nemaropafadzo. But ukada kuzozvitarisa manje unoona kuti maropafadzo ari kutogwa ndeapi, because riyari haidombo chete Jesu wakamuka nemutumbi wake nemweya wake. Jesu haasi paguwa, Jesu uri munyika, ende Jesu uri mukati mevanhu. Kuno kuAfrica Jesu uriko, kuEurope uriko, nokuti Jesu, ukaona Jesu waona Mwari Baba, kana iye unoti aona ina aona Mwari Baba. But vanhu vanobhirivha kuti guwa raJesu tonzi anotora maspiriti aMwari. Akomanaka. This is a national museum. Zviya zvinhu zvekuti zvine nhoroondo nehistory chete. Yakafanana nekuti Chaminuka wakagarira pfuma uri panzvimbo iyi. Zvakafanana nekuti Natsuno ukaenda kuMatoposi Matonjeni kune gomo ririko raifanira kunge rakavigwa Chaminuka. Iro riye gomo riya. Mune mapako arimo imomo. Kune bako raifanira kunge rakavigwa Chaminuka. Kuigwa kwaitwa madzimambo kudhara, kunze uku kwaivigwa machinda. Ainzi machinda amambo masoja amambo ndiwo aiita maraundi achitenderera miseko achivigwa kunze uku. Maraundi yechipiri yaivigwa wakadzi wamambo. Pakati nepakati ndo paiswa guwa ramambo raigara riripo. Chaminuka hauna kuzosvika kuigwa because vakazotakurwa, vakazouraiwa, ukatorwa ningirikini. Nanhasi guwa raChaminuka hamuna chirimo. Saka munhu ukapinda imomo uchida kuti iwe uone history iyoyo, wosvika paguwa raChaminuka kuti ndaropafadzwa chaizvo, akomborerwa chaizvo, ndaropafadzwa, ndasvika pana Chaminuka. So ndio belief nechipostori kuti vanzwisise upenyu hwakararama vanhu 2007 na 2008, upenyu hwakararama vanhu muZimbabwe. Vanhu vakauraiwa, vamwe vachitotywa, vamwe vachidimburwa maoko nemakumbo, vanhu vachipiswa nemaplastiki. But mapostori vakapfeka machira machena vaionekwa vachiparidza slogan dzeZANU-PF. Vana madzibaba vawimba. Ndo vakuti Mugabe uchatonga kusvika madhonga amera nyanga. Vatangazve futi. Why ED 2030? Fair. ED 2030? Fair. Havazivi chavari kuti pfe chacho kuti chi. Havatoizi. Unoita sekuti uchatanga watora mupini kurirwa mudzorero riri kupenya mafuta emajarini iroro, rakazorwa majarini iroro, kuti gofungawo iwewe dzoro rakori. Chaunoti idipfe, unochiziva here kuti idipfe chacho chi. Nyika ichiparara kudai, nyika ichigwadama kudai so, rapedza rotanga kutaura kuti wana kuti ndadzingwa baba, kuti handina mari. Saka unonyatsa kuona kuti munhu wemupostori zvakaoma, zvinokunda ngomagurira. Kadzi vazhinji vemapostori vamwe ukatotarisa havatorina kana nemiswezhe, mabhurukwa chaiyo paya nhunzi dzine dzichingotenderera, because varume havana mari havanayo ndeyekukwira matransport vachienda kumarari eZANU, kumishakari eZANU. Mukadzi achinuhwa shashiko yese iyi. Nezuva unoziva kuti zuva rikarovaka unozviziva zvinoita ningikini chinhu chakavharirwa kana chakani. Zvakanzi zvinofanira kuvharwa, but zvokuvharisa zvacho hapana.
ukaona vanhukadzi vakusvika panguva yekuti vanovhara nhingirikini kuenda kumazuva achinhingirikina nendowe kana kuti nemashizha emuti kuita mapedhi. What about mukadzi womupostori? Ukatarisa zvirume zvizhinji zvechipostori zvemapostori izvozvi zvirume zvizhinji zvacho ukazvitarisa so zvinenge zvakapfeka zvimashote zvemahovhorosi mukati. Perfume haizikanwi, toothbrush haizikanwi, sipo inonhuhwira haizikanwi. Ko anoizivira kupi? Anoizivira kupi iye asina mari? Zvinhu zvaakudzura kumashopu ka zvinozochipira mupostori. Zvinongoremera munhu wepositori, zvingoremera futi kana mupostori wacho futi nevezano wacho. Saka pakaipa nguva yatiri kuenda iyi, dai vatungamiriri vamwe vasati vajoina mazviri vechipostori vanyatsa kutarisa chaizvo kuti vanhu vakafa sei 2018, vanhu vachingopfurwa mutaundi muya muya kungororwa game nepfuti musoja kuita serious paground, so kupfura vanhu vasina pfuti. Yakangotsikwa nyaya yacho ikangoisa katika ikanyarara. 2023 vanhu vakawanda vakapera kuurayiwa muZimbabwe, vanhu vakabaya majekisini, vamwe vakapera kushungurudzwa, vakatochwa, vakapiswa dzimba, vamwe vakatiza. Nyaya yacho yakangonyararwa. But uri kuona mapostori emadzibaba vachipuwa dzimari. Kwaya nemadhara achichembera chaiona achipuka kuti baba iwa tinokutendai nechiraramo, baba tinokunamatira dai Mwari wakuchengetai, kutaura chivhayo. Mudhara ane 80 years so unoona achiti baba dai Mwari wakuchengetai, utaurira munhu ane 40 something years. Kwai baba dai Mwari wakuchengetai. Nakapfupi takavanzwa kuti baba utaura chivhayo. My God, nana macheso. Mari ine ngozi wakomana, mari. Nechimudhara chiya chokurepa vanhu kuzumba chiya chokubudiswa mujeri namunangagwa nokungoti chataura kuti idhipe icho chiya chimudhara chokunhingira chiya. Baba chakapuwa chimotikari nechimari soka. Takazwa chakufara chichitambisa musure kumasure magara yange chimukadzi chichifara chaizvo baba. Chikanzi baba tokutendai. Ukataza chimudhara chiya chokwamarange chinenge chokwamarange futi chachena musoro eso. Bali mari yakaoma kwai baba utaura chivhayo. Vanhu muZimbabwe kutendera musoro so kuti vanodaidza chivhayo kuti baba, kusvika pakutumidza chivhayo kuti baba. Saka mapostori ndo vanhu vari kugwadamisa nyika kumaruzevha. Mapostori ndo vanhu vari kuuraya nyika kumaruzevha. Mune chechi dzechirungu chaivo mumataundi umo haumbozviona zvese zvichiitika zviya zvinoitwa zvazvo. Vanoenda kune vanhu vakadzungaira, vanoenda kune vanhu vakapepuka pfungwa, vanhu vakatendera brain, vanhu vakadhakwa brain kumaruzevha kwekwe kune mapostori ayaya ekuti kana ukaenda chimotikari yakazara mabhotoro emafuta vanopembera mapostori vagofara because vanenge vane mazuva vachidya mufushwa usina mafuta. Havachaziva kuti chiri kutaziva kuti vadye muriwo nemafuta chii. Chihurumende chiripo ichocho kuti vachigadzirisa kuti chihurumende yacho chichiita zvinhu zvakanaka? Hapana. Saka ndo dambudziko ratapinda rokuti Mwari watiri kunamata iko zvino izvi ndiMwari wekuHadhesi. WekuHadhesi. Hasi Mwari weruponeso bakwete. Because maitiro acho hai, maitiro acho mahwani. Mahwani chaiwo, mahwani masvinu chaiwo. Because mapostori vaKristu dai vachinamatira nyika, vaKristu dai vachibatana sezvinoita varume veRoma. Varume veRoma vanotsiura kuti president zvawakaita hazvisirizvo. But unonzwa vachiti kwai Roma hainamate, sisi tinonamata maningi, sisi tinogona kunamata. Nyaya ndozvavanotaura kamapostora kwai maRoma haanamati, maMethodist haanamati. Isusu mapostori tisinoziva Mwari maningi, totaura naMwari.
but ndo vanhu vari number 1 utsinye mapostori ndo vari number 1 kushandiswa nanaiti. Unotodza kuziva kuti kwatipindiri zvematongerwo enyika, asi mari ikauya udza kuti baba kutaura chivhayo kuti baba ya ende unonyatsoona kuti ZANU-PF yakauya kuzoyedutsa Zimbabwe, yakauya kuzotendeutsa Zimbabwe, kuibvisa muna Mwari kuisa muSodoma neGomora. ZANU-PF yakaunza satanist munyika, yakaunza satanist munonzi idhiwe munakakoyo. Ende uri kungoresa vanhu vakawanda, ende uri kuyedutsa vanhu vakawanda muZimbabwe. Ende vanhu vazhinji vapera kungora, vapera kupandutswa. Chechi zhinji dzapera kungoreswa, dzapera kusvibiswa, chechi dzakawanda straight. naED naMunangagwa. Chechi zhinji dzakunamata ED dzakutera ZANU-PF. Regai tione next election. Mapostori mazhinji ndi wanga achinamata kwa 2030 president wafana kusvika na madzibaba iwa ngoshe naye ndiwo wanenge achita kwa 2030. Otaura ndorondo zokunyepa kuti aiwa takuona masvika president 2030. Saka ari kuenda here, ari kupinda 2030 yacho. Ari kupinda here 2030 yacho idiwa. Chasara kumamisana chete muZANU-PF muyamuya chasara. Imimi munonyepa kuti munoprofita manje, ini ndauchiwa profita manje. Chasara manje vari kumamisana muZANU muyamuya kuridzana pfuti. Vanaidhina naChiwenga vai. Asi dambudziko riripo nderekuti Chiwenga vakanonoka. Asi pfuti vacharidzana chete kana kurovana mupatana khora chaiko chaiko. Vanhu ivo vaya vachadonedzana kupedzana chaiko chakusinaipana kusilatana chaiko chaiko vanhu ivo vaya. Zvandiri kutaura zvinoitika gore rino kwete rinouya kana rinonde kwete zveizvo kunyepa kuti muchapinda 2030 president. Makambobvira muchati kwai Mugabe uchatonga kusvika madhonga amira nyanga akasvika akatonga ari pacheya. Kwai achatonga akagara pawheelchair. Munonyepesa chaizvo. Ende nokuda mari, mapostori ndo vanhu vanoda mari manje. Neshuga. My God. Zvapedza zvaguta zvonyengana uko zvoita vana vanenge mumasvosve. Ndo dambudziko iroro chete rinomupostori iroro. Chihure neumhondi nechimbafa kwaitisi kutora naMwari. Zvidhakwa chaizvo zvinosiyana super, zvine rudo, zvinomwidzana paindi. But mapostori havachidzani. Makereke, mabishop avachidzani, mafundisi avachidzani, kwaitotorerana vanhu. Avataurira basa rekuswera vachinyengana kumachechi ikoko vanhu vechipostori. Nemakuhwa, nekupesanisa vanhu. Unoziva vanhu vasinganamati sometimes vane rudo rusingaiti. Ivo vamunoti mamethodist vaya vane rudo rusingaiti vanhu ivo vaya. Ende vanotedza chinamato zvechokwadi. Ende kana munyika mukaita nzara vanobatsira. Munyika mukaita mvura yakawanda munobatsira, kana mukaita zuva. Munyika mukaita sei kana maaccident vanobatsira. Wana Roma na Methodist na Anglican na Salvation Army 9 vakawandisa. Imimi muri busy kutora mari dzevanhu vana Mutendi, vana Mwasha, vana Masuka, vana Marange. Mari dzenyu hadziende kunobatsira kana kufinanza, hadziende kunobatsira nyika. Munotobatsirwa nenyika imimi nehurumende ichikupai mazimari. Mari dzacho dzinonyura nedzefamily, ndedzedzinza, chechi dzenyu ndedzeumambo. Imi muri kumabira vanhu chete vanhu vechipostori. Nekuti nyika haina order. Dai nyika yanga ine order, Zion yaifanira kuita 1 muZimbabwe. Mugodhi yaifanira kuita 1. Marange yaifanira kuita 1. St. Peter 1. Zvakazarwa 1. St. John's 1. Zviratidzo 1. Pana Jerusalema wadzidzi wati madzibaba inofanira kubatana kuita 1. Akaona kuita zvinhu zvine 2030 zvokutsvaga kujira vanhu chifembe chekunamata kwaiti kunamata Mwari. Chechi makambodzona dziri dzemadzinza. Iko zvino chadzidza kwaichechi yekwaMutendi. Zvipo zvese zvinoenda kumhuri yekwaMutendi. Kutorana naMutendi Nehemia une mukadzi murungu. Une mabhizinesi, une chi. Vana Mwazha vanofamba unowaridzirwa maZambia pano nokoko motikari dzikaita convoy. Mwari weAfrica. Ndo dambudziko rapinda vana veZimbabwe. Kuti vanhu muri kutenderera noti kutendeuka. Muri kutenderera, muri kutena. Muchitarisa kwamabva. Chinonzi kutendeuka kunamata Mwari hamusati makuchikwanisa. Ende kana mukada kugona kunamata Mwari wacho munonamata vaIsraeri, munonamata vaFarisi, munonamata vaJudha, munonamata maMuslim, munonamata shame. Tsika dzakaitwa nenhoroondo nehistory dzakaitwa munyika dzimwe
ndo dzamunoteera idzodzo. Ndosaka muchizonzi siyai kuteera mingirimi madzitateguru. Musataura nezvemadzitateguru enyu, musataura nezvanasekuru wenyu kana zvana baba wenyu. Taurai nezvenhoroondo yavaisraeri neyavaroma neyevagaratiya, kupusiswa kwakaitwa vanhu vekuafrica. Ivo vacho kuti vateere nhoroondo yenyu madzitateguru enyu havabvumi, havadi.